Tinokukanudzai mose kunhau dzedu dzomanhoko zuva rechipfumbamwe raChiwabvu. Mapurisa opunzumura vamwe vakadzi vairi kuguta reBulawayo zvekutoti watoendesiwa kumatare odzimhosva nyasi. Wana mupurisawo wanga wari watanhatu wari kupomewa mhosva yekuzvambaradza zvino chinangwa chokukuwadza kusvinu. Nozuro dandemutande rakadoka riri besanwa vanhu vari kurwadziwa nomufananidzo wewadzimai wairi wakanga warohwa nomapurisa. Kunyangwe wakange wabhadhara mari yokubvuma mhosva wakandopunzumuriwa zvakadaro. Miviri yewakadziwo yakanga yakasvipa kuti tsva nokurohwa uko kwakasiya waita kapfira mberi chaiko. Kaunuka kwamapurisa kakasiya vanhu vese munyika vachipupa nohasha dzokuda kuodzorera. Gweta rewakadziwo ratoti kuno mumwe mukuru wemapurisa akada kuedza kumupfumbisa mvura kuti areke kugoita basa rake. Tinoshuvira kupora kwawakadziwo wakarohwa. Tichindori muguta ribodziro, nyaya yokusaika kwemvura muguta reBulawayo yatsviriridza sehondo yematsanga. Kureketa kuno dzimwe nzvimbo dzinogara vazhinji dzakadai seCaudry Park neChabalala dzakaoma kuti gwa. Zvakange zvanyepiwa nokanzuro wegutari kuti ichagopa vanhu mvura mazuva mairi pasvondo zvitori kukoneka ba. Nokuti kubva pakupera kwemwedzi wapfuura paribe kana zuva ribodzi mvura yakambobudawo papombi. Vanhu vazhinji kunyanya vechidzimai ndivo vari kunyanya kuomewa neupenyu nokuti ndivo vanochijana chokuotsvaka mvura nguva zhinji. Matangi omvura anonziwa nokanzuro weguta ari kukwana ba uye nedzimwe nguva anouya ba asi paanouya nomvurayo anogona kutouya hawo usiku. Izvi zvese zviri kuisa upenyu hwavanhu panjodzi zvino. Wakuru veguta varibe kuboeka kuti vatinyepe divi ravo munyaya iyi. Munyori mukuru wehurumende yedu Clement Masango apiwa bhero remadhora zviuru 10. Ari kupomewa mhosva yekuseenzesa zvisiri pamutemo masimba hofisi yache. Kwai akakonzeresa kutengiwa kwemotokari 2 zvainge zviribe kubvumiwa noboka remakurukota waMunangagwa achibva adziendesa kupurazi kwache. Mhosva 2 idzi ari kudziramba. Pane zvimwe anofanira kuita pabheroro kwai agopota achinyoresa kumapurisa epaBorodale kairi pasvondo pambodzipo nokusiya mapepa emba yache iri kuBorodale. Zvasara kuti zvioneke kuti bazi rinorwisa neuori rino nyaya chere yakasimba kana kuti kundori kutungana kwotushere. Kambani yeEconet kuburikidza nechirongwa chayo chokufambisa mari cheEcocash yonzi iri kutyora mutemo yonyika. Izvi zvareketiwa nobhangi ronyika apo ranga riri kupikisana nemapepa akaisiwa kudare reguru rodzimhosva muHarare. Econet yakange yaenda kumatare ichida kuti bhangi ronyika rivhure mapoka rehomwe dzomari rakapfika richiti dzaiseenzesiwa kutenga mari zvisiri pamutemo zvinova zviri kuuraya kunyangwe neuremu hwemari yomunyika. Bhangi ronyika rakafananidza mabatirwo mari ari kuitiwa neEconet nezvinoitiwa nowaye wanoita zvechimbadzo. Ticharamba tiri kumirira mutongo uchabuda munyaya iyi nokuti kambani yeEconet iri kunzi ine mari inosvika mamiliyoni 30 emari dzisipo muwanhu wavo wavanochengetera mari. Idi nhambira kambani iyi inonga ichiziva hayo zvairi kuita pavanombobatira vanhu mari dzichireka kusvika kuhomwe dzavo kubva kwakasiyana siyana. Tonangadzo pasi rese. Uganda noKenya dzoita chadzimira manhoko atabva nokuda kwezvishusho pakufambisiwa kwemagetsi. KuKenya ndiko kwakatanda kuita rima dzimwe nzvimbo dziri mumhera moNairobi kweru. Kambani yemagetsi eko iribe kureketa zvakawanda asi yakandoti pane zvavhiringika pamagetsi anobva kumarasha chinapo chidiki kubva muguta guru rawo. Usiku hubodziwo kumanzere kwoKenya magetsi akanga ari kuvhiringikawo kuUganda. Musiyano uripo ndokuti kuUganda
yakaendewa nawo nyika yese, zvikasiya kambani yokubika magetsi ikweyo iri kuti wachatotanga kugodzimira vanhu magetsi maawa anosvika masere pazuva kupera kwesvondo rino kusvikira wanhadzira achakafa. Waribe hawo kujekesa kuti chakafacho chinyi pamagetsi ipo. Nyika yemozambiki yosakadziwa nohondo yewapanduki wechimoziremu kumaodzanyemba kwawo. Wapandukiwo vari kuvhiringa kudekara kwomunyika iyi, uye hurumende yavo iri kutadza kusimbisawo kunyange nemauto avo kuti arwisane newapandukiwa. Ndiko kuya takambokunyepai kuti kune unyekupe hwokuti Zimbabwe yakatotumirawo mauto ikweyo. Kwati kwazikanwa kuti vanhu vangani vari kuvhiringika, asi kureketa kuno vanhu vanopfuura zviuru 100 vakatotiza misha yavo. Nzvimbo dziri kurwisiwa newapandukiwo ndiyo iri kunzi yakawanika mweya wamapfuta akawandisa anogona kusimudzira upfumi hwenyika iyi kana akatanda kucherwa. Zvati zvazikanwa kuti hurumende yavo ichagodini nawo wapandukiwa. Tobira kuenda kumabuda zuwa kuAfrica. Kusomalia kwapfuriwa ndege yenyika yeKenya yanga yakatakurana nezvishandiswa zvavo. Ndege iyi yapfuriwa ikabva yandouraya wese wanga warimo, wanga vari 6. Yapfuriwa nemasoja wenyika yekuEthiopia. Mauto ati wanga waribe kunyepiwa kuti kuno ndege yakadai ichapfuura neko, wakabva wandoigwisa. Chaita waigwise chimwe ndochokuti wanga wachishira kuti inogona kunge iriyo vari kuda kuzviuraya pabodzipo, nokuti yakanga yakanyanya kubhururukira yakaderera. Nyika dzimwe dzinosanganisira America wapa kunyara kwawo nochiitikochi chinogona kusiya nyika yeKenya iri kuda kuripiwa. Heno kana ngoziyo isiri yogandanzara. Togumira pano mabiyangu, ndini wenyu Mhanduwe Nhau.